Right, magana udaro tabu buradari. Seta buradari wewe mugadzira kuya apa. Vauya kuzvichemo takavadzora. Right, tabu buradari. Kati buradari. Kakari. Pamsoro. Jauri zai. Pamsoro. Distine Murume akabatwa naama yangu. Ndakatongwa musi wa31 October. Saka tudoti amai ava kuti shungudzo kwavaita kwese doti zvoniwa tibhadharewo. Plus mari yedu yakati kwereta 250 tikuida. Amai aya. Amai Murume vanyaya yacho. Akabatwa kangani vamai? Ngatari nyaya yechikwereti. Amai, iyo ngatiivharei. Yamuda kubata vai asisa kuinzwa. Ngatari nyaya yechikwereti. Chikwereti chavo nawo? Hamuna chikwereti chavo? Makaita sei nenyaya yemari yavo 200? Saka nini kundoenda kuti kana ndakatora mari yavo wakuzi tinoratidza nayo kuti yakatira chi Taurai ramai. Pamsoro ava mai vati vakweretesa mari vakayanga kuenda kugoti vakati ndikukweretawo mari ndakaenda kugoda kuzvibunda asi musaudze murume kuti ngechibhadharana sezvo amai vataiseka navo tikabva vakweretesa mari zviri kuzivikanwa nemhuri yedu yese saka zvitondishamisawo kuti vakuti hazviziva mari Amai, chokwadi ikakondinobara ende handiite tuo chechipiri ndikuda kuti tisainira panotiwa 250 panofanira kunge pakanyorwa napasi aizi mavheji anotiwa 50 sero kuti chazofanira Amai, Amai. Vana adikikawa handiti mukuziva panyaya yekuti maienda kumba kwavo muchiti murambuya handiti mamsauzviitei. imimi makapedzisira makazomamutita zvamanga muchimapita nevarume vavo handiti zvizive izvozvo kana makatora mari handiti zviri nani kuterutse nyaya aiva vananguva zvokugaita kwemari yenyu ani mwana imwe nyaya yacho dape inyaya inofana kutongwa namabho muno handiti Alright, pamaimboenda kumba kwavo maenda muchimhoresana navo vakazvikirana handiti mawirana kasi hamuna unyengo yemurume wavo makataura kuti ndanyengwa nemurume kusvika pakuraramisa makataura kuti ndarara nemurume dai asina kubata mamusingarambi marambire here mamusingarambi mamusingarambire here dai musina kubata mamusingarambi here amai Ndikaenda kuna timchindu kamari akatipa mari 500 unoti tingomasaina yako hambo tisaisai anondiziva sigaibasa vanokusaisai nokuti mamnokuwirirana saka bata kufana metinokuti apana pamunosainirana pakukapiwa mari amai mukana last time ando makaitaura nyaya muzoni nyaya makaitaura last time padare last time ando makaitaura ingwani kunasiwa mapindwa nemuda kunyeza ende munosaina muri apa tokutaura
Kakwereta mari mufananidzo wavo kuti mabheji makasapano makasaini naye msikana asidoro kumukaro pakira kudo waitora murume wake uyu waitora murume wavo mamakasainira napa ava ndo varidzi mapare manga makasainira muisire $200 plus mari yedare yakubhadhara unobhadhara rei wati wachikumbira uchi asi mukumbira 3 mazirezi amamusanguwa mari musangwara kamamei zvisina basa chivana ndiona taura kubhadharini vari makoti vaise end of February musangore kunyangadza ukama wotora murume munhu mumurambira kuti nemari yake uda kuti imi ndimanake wotora kuti mari yake teure moya makapuwa itemusheni amaya wakubva wakabatwa nemurume wedu kumba kwarwara kana chiripo svika izvezvi chiripo chei Hapana chigeza hapana kana chipitika sango wasunungura murume wedu kungogara kungobva madhezi naye havana mudero shiri hadzisi kudya yani vada kudza nyaya timaenda naye mberi maisa imwe nyaya yangu yakaenda kumaprofita ayokwira dare asichenjera ikogura kunetsa nokwira dare inamukwira basa ravo ava zvokugarisa zvinhu nai voza vana vanadiki ndozvavanogamba kwavo saka kana pasina chikuitika vakadzi vatatu vese ngovatarisa zvinobuda vakasungwa naye vakati imamai nyaya yemutokamudari ende imwebvisa tono dzeinzedze vachisvika mumba in the name of Jesus ngazviitike nai iri ndamukuda pamberi pamwari ende mokuchonora panga maita sei mazvitwere aiwa ndapedza nenyika mazuva ano aini uchitotacharimene aurwara tine musununguru vana vatatu vanda kudya Right next. Mas quando eu Yemwe. gosto dele tocar.